Tinoda kukugamuchirai hama neshamwari paprogramu yedu chikristu nechivanhu. Toda kutenda zvisingaite nefeedback yatiri kuwana kubva kuvateereri vedu paprogramu yedu chikristu nechivanhu. Tabatwa nevafundisi, tabatwa nemaelders, tabatwa nevanhu vakasiyana siyana vachitenda programu yechikristu nechivanhu. Mabatiro ari kuita Mwari, tabatwa neve First 11, chairman wacho, secretary, pastor Chifamba na pastor Machando, vachitenda kuti varume, thank you so much nehurukuro yamakanga munayo. Toda kutenda Mwari neprogram yatiri kukupai. Muzuva ranhasi toda kutsanangura nyaya yemanjuzu, ndo yatiunganidza panapa. Ndosaka muri kuona panel yedu iri kuramba ichiti kurei zuva rimwe nerimwe tinenge tine umwe munhu anenge achitaura experience yake maererano netopic yatinenge tinayo. Tisingapambadze nguva, tichapa nguva kuvadare vatinavo vazviintroduce ndevanani. Thank you so much. Chatanga nemi elder. Kazwai vateereri, kazwai hama neshamwari. Tokutendai nokuramba muchifamba nesu mukati mechirongwa ichi. Senguva dzose ndini wenyu Evangelist Chikonde kana kuti Elder Chikonde semazvira munondiita. Tinoda kutenda Mwari. Over to you muyeni wedu. Ndoda kutenda zita rangu rinonzi Nigel Jani. Nigel Jani. Thank you so much nekuva nesu paprogramu inoi. Tinotenda. Yes, my pastor. Kazwai vadiwa vateereri nevatariri. Toda kutendai nekutsigira kwamukuita zvirongwa zvedu. Ndini wenyu mufundisi Maprazi. Sezvandakangoitawo paepisode yapfuura, ndiri kukurudzirai kuverenga. Chimwe chakandibatsirawo paprocess yangu yekukura pachikristu kuverenga mabhuku akasiyana siyana. Zvizhinji zvakavanzika zviri mumabhuku. Saka ndine mabhuku andauya nawo pano anobatsira vana vadiki. Ndine maBibles akafanana nerino rakanzi The Carry Along Bible, rinotakurika. Mwana ngaabatwa achiri mudiki, kana azokura abve panzira dzamunenge mamurovedzera. Rimwe racho riri kufambidzana neirori ndo rakanzi The Fiery Furnace, riri kutaura about experience yaDaniel chapter 3. Saka towanira vana vedu mabhuku aya kuti vagone kukura munyasha. Tine zerawo revechidiki remayouth riri kukura, kuti mwana mukomana ave zvaanofanira kuva sejaya, kana mwana musikana ave zvaanofanira kuva semhandara. Pane mabhuku anovabatsira, andinawo pano akafanana neiri rakanzi Young Woman, rinobatsira vechidiki kubva kuvasikana kusvika kuna namai vechidiki. Ndine zvekare rakanzi Young Men, rinotoodzera neirori. Mabhuku anovabatsira pakukura kwavo. Zvekare mukati mewanano, kuti mumarriage vanhu vasatemana nemapoto mufundisi, ngavaverengewo Highly Effective Marriage. Inotibatsira pakutaurirana kana takanganisirana, uye zvekare kuti rudo rurambe ruchipfumba mukati memba. Vadiwa vateereri muve nekuteerera kwakanaka. Tinoda kutenda Mwari munotibata mabhuku ataurwa naPastor Maprazi. Ari kutaura kwamuri ndinoitwa Adin Momba, Literature Evangelist, Chaplain, Pastor. Muve nekuteerera kwakanaka muzuva ranhasi. Tichakumbirisawo Pastor Maprazi vativhurirewo zvakare nemunamato. Ngative nenguva yekunamata. Baba vedu musiki wedenga nepasi, muponesi wedu Jesu nomweya mutsvene. Amen. Tinokutendai zvikuru nekutendera kuti chirongwa chakadai chivepo, nekuti ndo pane kusunungurwa kwedu. Amen. Patakuita hurukuro dziri pano, musatendera kuti tiite chipi chimwe nechimwe pasina mweya mutsvene wedu. Amen. Taishuvira kuti shoko richavhurwa, maexperience achataurwa, zvirege kudzingira vanofanira kuponeswa kure, asi zvavaswededzwe pedyo nemuchinjikwa. Mbiri isaende kune mumwe wedu, asi iende kuna Kristu. Muzita rake tinonamata. Amen. Amen. Muzuva ranhasi sekutaura kwataita, tiri kubata nyaya yemanjuzu anyanyo kutekeshera pasi pezuva. Iko zvino vanhu vava kungoti chero ada akungoti inini ndinongofunga kuti mandiri.
mune mweya wemanjuzu. Anyone afunga kumhuri kwavo hazvina kubvira zvakamboitiwa, mhuri kwavo havazive zvechivanhu zvekudaro. Unoona vanhu vakutorawo raisi vachienda kurwizi, vamwe vanotenga waini vachienda ikoko. Zvakambomira sei nyaya yemanjuzu? Vachikondi, tangaionesa. Alright, panapa toda kutanga toda kuverenga shoko raMwari ritibatsire nekuti gaidha zvikuru patichange tichitarira nyaya idzi, because zvakakosha kuti tiite chinhu chatonzwisisa. Nekuti vanhu kazhinji ndoona kuti ndakamboona pane imwe platform ndapresenta nyaya iyi tichiedza kubatsirana, then mumwe munhu akati but inini manjuzu anondibatsira. Nini manjuzu ndo andida ndirarame. Tatoita musangano pane imwe nzvimbo zvakare, ndinoona ignorance iri saka kushedha light kwakakosha kuvanhu. Taita musangano pane imwe nzvimbo, pane vanhu vaida kubhabhatidzwa, pane imwe couple musi weFriday vaitovapo couple yese. Then musi weSabbath, musi wabhabhatidzwa vanhu, mai havana kuuya. So ndakataura nababa ndikati nai baba, mai waripi? Hanzi ndaedza kuvaconvinza asi ndati ndakundikana. Ndikati ko indava zvikanzi dambudziko raitika nderekuti mai vane shavire manjuzu. Saka vanoti kana tatambura kumba, kana tashaya mari, vanotora machira voita sevomonera. Zvokuti tinowana mari nenzira iri mysterious. Zvokuti hanzi nyange kanhu kadiki nyange munhu angani nyange munhu ane mari yedu angasina kutombozviplana, unotoona munhu achigona kutipa mari. Saka hanzi vangu vachiti zvino kana takusiya manjuzu, kana takusiya zvinhu zvinotiraramisa, tinozoita sei? Saka nokuda kwaizvozvo vakatokundikana kubhabhatidzwa. Saka kureva kuti nemamazwi vanhu vari kuda kuti maybe patsanangurwe kuti chinombonzi manjuzu chi, then tibatsirane. Regai ndichangoverenga zvikamu zviviri zvemavhesis, then ino handadzosera nyaya kwamuri. Regai tiuye pana zvakazarurwa chapter 12 vhesi ya7 kusvikira pana 9, then tozoverenga vhesi 12. Vhesi 7 inoti, zvinokurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa navatumwa vaye vakasakunda, nenzvimbo yavo hainazowanikwa kudenga. Zvino shato uri yakakandirwa pasi, iyo nyoka yakare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika, navatumwa vaye vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Vhesi ya12 ndoyoda kuti inyatsoterereswa. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa. Inzwa zvinhu zvamenchenwa. Kana chiti nyika tuta dryland handiti zvika negungwa, almost 3/4 yeplanet Earth imvura. Saka hapana pari safe. Zvikanzi mune nhamo imi nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa akaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo nokuti anoziva kuti achine nguva duku. Saka Bhaibheri panapa riri kuti Satani nengirozi dzaakadzingwa nadzo kudenga ndo vanonzi mweya yakaipa. Vari mweya yakaipa kudaro, vari kunzi vakaenda mumakungwa, vari kuopareta zvakare vari panyika ineyi. Saka kureva kuti patinoenda kumvura, ngirozi dzaSatani dziriko futi ikoko. Wedza kumakungwa, kunzizi, kupi, handi munoona. Saka kureva kuti tofanira kuve extra careful, nekuti muchaona kuti manjuzu ari kutaurwa nevanhu nezvawo anowanika kumvura. Handi muno Bhaibheri riri kuti une nhamo nyika negungwa, nekuti kwauri kwakaburukira mweya wakadini wakaipa. Isi tikauya panapa chinoratidza kuti zvinhu izvi zvinopareta zviri area iyoyo inova mweya yetsvina yakadzingwa kudenga iyi. Mukaya pana Mark chapter 5, ngativerenge vhesi 11 maybe kusvika pa 13. Zvino kwakanga kuripo pagomo boka guru renguruve dzakanga dzichifura, ikakumbira zvikuru kwaari ichiti, titumire kunguruve nokuti tindopinda madziri. Imwe yakaipa kai. Remember Revelation 12 vhesi ya12 yati mune nhamo nyika negungwa, nekuti kwamuri kwakaburukira mweya wakaipa. Enda ari kunzi mweya wakaipa wacho ndiye akadzingwa kudenga, Satani nengirozi dzani. Saka uyu munhu ari kunzi anga akapozeswa nemweya yakaipa, akati inonzi legion nekuti akawanda. Kureva kuti mweya iye yakadzingwa kudenga ndiyo yanga yakamudini, yakamugara. Chinzwa now, yabviswa yaendeswa munguruve. Vhesi ya13, akaitendera mweya yetsvina ikabuda ikandopinda munguruve, boka rikamhanyira kumawere kugungwa, dzinenge dzaiva zviuru zviviri dzikafira mugungwa. Maona kuti mweya yetsvina yanga yakapozesa murume uyu yakaiswa munguruve idzi, yakadhiraivha nguruve kuenda nadzo mainogara munova mugungwa. Nguruve dzikasafukira dzikafira imomo, kureva kuti mweya yetsvina yakabuda ikaenderera mberi.
saka ndati maybe tichitanga chirongwa patiri kuleya foundation yedu tigare taziva zvinowanika kumvura kuitira kuti maybe whether zvichapatsanurwa zvichadini but tizive, nekuti ndiri kuona kuti vazhinji havasi kuziva kuti kumvura kuri kuendwa uku kunei. Why munhu akati nyema njuzu takutotaura nezvemadziva, takutaura nezvemvura. Why Bible riri kutinena munyika nei negungwa kwauri kwakaburikira mweya wakadini wakaipa, kureva kuti mweya yakaipa inotowanika futi ikoko. Thank you so much. Pastor Maprazi. Yeah. Yes, taurai nesu panyaya paurukuru yatinayo. Tinoda kutenda nyaya yemanjuzi inyaya yapambira. Yashandiswa kuachiva zvakasiyana siyana. Kudhara taiziva kuti zvinhu zvaiitikawo nenzira yakasara-sara. Kuti maybe mwana arwara ozopoendwa kun'anga onzi maybe kurwara kwari kuita n'anga yoti pane shave renjuzu ngaabikirwe doro panoitwa zviroda kuitwa. Uye tainzwa futi makesi ekunzi vanhu vatorwa nenjuzu, zvinhu zvakangozara kare. But makuriro azvaita iko zvinozvi, ndorangarira last time ndiri kuKariba, ndakamboshandira muKariba for a long time. Ndakasangana nevakomana vanochaira zvikepe nemabhotsi, vachindiudza kuti vane vanhu vavanombotakura mukati meusiku. Vanhu vanogona kuuya vasikana vechidiki, ndo chinhu chakanyanyondishamisa. Vanogona kuuya vasikana kutobva as far as Harare, as far as Buluwayo nekwakasiyana siyana. Vouya nezvikafu zvavo, maraisi, macardbox emaapple, mafruits akasiyana siyana nezvimwe zvikafu. Vobhuka bhoti ravo for 3 days vari mungarava vari mumvura. Bhoti havasi kubhukira kuita zvimwe zvinhu, vari kubhukira kuita marituals avo. Saka iti pakati peusiku taizoona manje marituals aya akuitwa pachikandwa maapple, mamwe mafruits akasiyana siyana, raisi mumvura, vachitaura nezvemumvura. Saka ndakabva ndaona kuti inyaya yakati pambire, yakati simbe, asi nyaya haisi itsva. Not only muculture yedu, but mumaculture akakomberedza Bible. Atinoti ma-ancient Near East culture. Ana Kenani, Mesopotamia nemamwe akasiyana siyana. Vaipractice culture dzakada kuita seidzi. Vaitotiwo kuna ana mwari vemumvura. Vane mazita avaitumidza parudzi rwavo. Vamwari ava vaiti vanogona number 1 kubatsira vapenyu pabudiriro papfuma. Vaigona futi kuuya kuzorara nevapenyu kana kuita bonde nevanhu vapenyu. Saka zvanga zviri linked futi kunyaya dzine chekuita nebonde in the ancient Near East cultures. Saka ndinoda kusimbisa pfungwa yekuti hachisi chinhu chitsva, asi kuti iko zvino zvichinenge chapambira, chinenge chakuda kuenda icho chapambira baba, chapambira. Then chekupedzisira, inini ndinowanzo kufarira kureferenza nekwandakabva. Yaivapo futi experience yekuti vanhu vanonosimbiswa, rusando rwekusimbiswa pasi pemvura. Zvine chekuita futi nenjuzi. Kumapako pasi pemvura vachibatsirwa kuti vaprofite. Zvaiitikawo futi muuprofita hwedu kwandakabva nako. Saka ndangoti zvitibatsiridze pachirongwa ichocho. Ifeti mufundisi, I think musati maenda panext apa pane zvandafungiswa nafundisi zvandoda kungotaura. My experience maviri mamwe andakasangana nawo mukuparidza. 2005 pane mukomana wandakasangana nawo, yanga ari mukomana chai pa Warren Park. Ndaita musangano ipapa, anoti ndine ipa madhezi aiti ndane more than 8 years kumushandisa, ndasvika yati ndava zvikanzi ndakanzi pandiri pane shave renjuzi. Saka ndikaenda kumusha, pese pandakamira nyange ndiri pajechi apa ndokungoona mvura yasumuka yakutosvika muno. Ndo ndikabva ipapo ndikanomira pamwe unoona mvura futi ichisumuka. Nekuda kwaizvozvo ndakatobvana kuenda kumusha achitaura nemuromo wake. Then tiri kuHonde Valley takaonawo zvakare mbuya vanga vakaenda pasi pemvura for 3 years. Mbuya ende shave ravo raita zvinoshamisa. Saka zvakazoitika ndizvoti musi watapisa zvinhu zvavo chaizvo. In fact ndikandataura experience diki yakangoitika ipapo. Takangoti day rataiti tiri kuita program yefasting. Vakangoti tiri muprayer band kusenva, watotanga uchema uchiumburuka, maiwe kaenda kutorwa, maiwe enda kutorwa. Nguva diki diki yadhiese yanga yazara mute pawindow pese panze tisatooni. Zvikanzi ndakutorwa vandatokomana nevhara yamadhoo, ndobva taimbira vatanamata vachibva vaita right. Zvikanzi nguva diki diki ndobva muti yatodisappear, hatina kutozomboiona. Ndikandati koinda, zvikanzi imo mumute umu manga mutone njoso dzirimo.
imi mamusuri kudziona chena chiri kutodziona dzadzada ukazonditora nekuti kana ndiri kumusha pakangoita mhute iyoyo vakandishaya havanetsikane nazvo vanoziva kuti ndadzokera kumvura kuti zvakare ndimbonotrenwa mimwe mishonga saka ndo mama experience maviri andakasangana nawo iwe toda kutenda thank you so much Elder Chikonde neexperience yakadaro you know kuti ini ndaifunga kuti manjuzu kana kuti njuzu you know kuti manjuzu itemu raakushanda maimanji but back then kwakusina manjuzu yaingozikanwa kuti injuzu idzi dzaaini plural idzi dzaaini plural dzaazhinji you know kuti chinhu chandanotisa pamanjuzu ndechekuti tine vana vedu muchechi vari kupractice zvinhu izvi vatori muchechi vane machira avo nokuti number one mabenefits emanjuzu ndeapi mabenefits zvokuti munhu akapinda mune zvine chekuita nemanjuzu chimwe chinhu chandaona chiri kutsvakwa nevanhu inyaya yepfuma ndo zviri kutsvakwa nevanhu but back then vaiita zvemanjuzu vanga vasina basa nepfuma mukanyatsozvitarisisa vaiita zvemanjuzu kazhinji kacho tsvakurudzo dzandakaita ndedzekuti kana achinge atorwa process yacho ikaitwa zvakanaka aipedzisira ava n'anga ava kurapa vanhu ava kubatsira vanhu and so on but pazuva ranhasi toda kutenda tina Mr. Nigel Mr. Nigel vakapotsa padiki tisinawo muchechi avaita njuzu hombe so thank you so much nekuti joina paprogram yedu chikristu nechivanhu ndezvipi experience yenyu mujeni yenyaya dzemanjuzu ndoda kutenda munhu wamwari chekutanga ndafarira kuti patanga mataura mimi kuti toda kuti timbonyatsoziva nezvemanjuzu nekuti zvatekeshera ende ndafarira zvataurwa even vachikonde kuti vanhu vari kupinda muzvinhu zvavasiri kuita sei zvavasiri kuziva kana kunzwisa kuti zvii so kune munhu anogona kusangana nethis session akaiteera anogona kubatsirika because kuda kutaura chokwadi tisingadi kumbonyeperana kazhinji vanhu tinoita zvinhu zvatisingaita sei zvatisingazivi ende vashoma vanogona kukwanisa kuzopepuka kana kuzonunurwa vazhinji vanogona kuzongoyeredzwa achisvika kana mukufa achiita zvinhu zvasiri kuita sei nokuti ndikada kutarisa fona even kana kwandinogara even mukaenda kana paYouTube pamasocial sites owati tarisai muone kuti awanda mavideos anechekuita nezvemanjuzu that's very true ende mukaona kana mashops anotengesa zvinhu zvine chekuita nemanjuzu ari kuwanda which means the more the customers the more the shops vanhu vakawanda vari kupinda mazviri so tisinganyanyopedze nguva I think testimony yangu inorana kubva ndiri form 1 kusvika second term form 3 ndo pandikazonobuda mazviri ndasanganawo nemunhu akandiparidzira aipinda Seventh Day Adventist Church but kupinda kwatikaita ijeni yakatanga pakuti baba vanga varetire kubasa kwavaisenza baba vangu vachiri vapenyu vasati vashaya alright so you wanted to go kuSouth Africa kana kuBotswana kunotsvaga basa kuti andakasenza ndichiriritira chimuri so vasati vaenda munhu wekuti ndichiziva nhoroondo yababa vangu vasati vazotende kwose zvatakazoitwa anga ari munhu aingobhilivhawo muchivanhu but chazvongoti munhu anongota se anongozvienderawo iyende and then isusu taine chechi yataiendawo zvongoendawo yanga isiri Seventh Day but nechechi yataienda so munhu akava refer kune munhu anichange ndichitaura nezva akazenge ari tingati like a spiritual guidance wangu munyaya idzi vakamuudzwa neshamwari yavo like vasati vabuda vatogadzira passport yavo vaita sendibvonza usati waenda unotsvaga basa kuSouth Africa kana kuBotswana kwaruda kunotodi wambonona munhu ari very very powerful so kwataigara madays wayo ndo futi area yaigara munhu but aigara maraini kuzasi ndobva baba vaita sei vaenda so vachisviko vakapinda mudare ndobva wanzwa kunzi tiri kuona kuti urira kuenda kunze
kunotsvaga magreener pastures, asi pane dare roda kutoita sei rigadziriswe. Saka usati wakrosa tanga iwe waita sei waine mhuri yako, takapedza kugadzisa dare then nzira dzako dzinochenurwa wozoita sei wozoenda. So ndokupinda kwatikaita chi mazviri. Ndobva baba vadzoka vakati ndo zvandaudzwa nemunhu. Saka zvanonodaro ndokubva taudzwa nzi musi I think it was musi Thursday zvanzi tese tichaita sei tichaita kuti tiende family yese amai hanzvadzi neniwo nevakoma nemunin'ina. Ndokubva saka chakaitika pane chiri fani chakaitika pastor. Okay. Manhero acho a day before taenda unoona murume uyu pane kanenge kafilm kaibuda kanenge ka short film so handobva mukoma wangu ati uri kuonei munhu ari kubuda paka-short film apa ari main actor ndiye munhu atiri kunoona chi mangwana. Saka inini mupfungwa dzangu ndandine mupfungwa dzokuti vanhu aya vanoita zvemanjuzu kana kuti zvemasvikiro posi murume ainzi svikiro. Okay. Vanhu aya vekuti havane nezvekumboti vaite kana mashort film kana kuti vanenge vachigara kumamisha kana mukamba kehuswa chi. Saka zvakabva zvatobvisa pfungwa yangu yekuti no in other words pari kubuda nyaya yemodernization. Tagona kutoona kana munhu atori nesutu netai achiita ai professional job but ari chi iri nanga kana iri svikiro kuti ari musystem yechi yemanjuzu. Alright. So zvakabva zvaita kuti ndive very curious kuda kumuona kuti who is this person, but zvakadzima picture yanga ndinayo before towards vanhu vanoita izvi. Ndobva taenda. So kuenda kwatikaita zvine mastages kupinda, but nekunzwisa kwanda kuita stage yekutanga ndo the initiation kana ndokapindura kwanogona ngoita se waita. So murume uyu angari those days was very powerful, aitofamba navanhu vakasiyana siyana, mwari very powerful and paizara pamba pake. Okay. So those days he wasn't full time, ane kubasa kwaenda around kuma 3-4 vhazita se ozodzoka oita basa rake rekushandiro kana kusvika kuma 11-12 urara. Saka mainoita queue pamba pake kusevhwa kunozoenda no first come first serve handimona. And vazhinji vanga varipo yangoti takanzwana nhingi takarifeona nhingi tete vangu shamwari yangu mukoma wangu ndiyakati kwaita munhu ari very powerful. Okay. Handimona like say apa isitazouya as a family ya baba but baba varifeonani nefriend yawo. Ndobva taenda. So ndinangoti ndikati ndinyanyo It's fine. Asa tanodaro first stage yaitika inonzi yesteaming. Saka zvakaita zvekuti pane imba yaikupinza zvakaita ngechijarata so. Okay. Saka kustimwa kwaifamba sekuti pane moto unenge uchibvira une matanda uchibvira chaizvo kuiswa matombo emvura. Matombo ayo opisa, kana apisa anyatsotsvukira chaizvo paizotorwa chitini chenye chine mvura iri kuboila futi poiswa futi matombo iwaya. Saka panonopinda paya pachinopinda mumvura aya anobva tangobudisa chihutsi. Saka imaibva mapfugama kana vari vakadzi vaipinda nehanzu dzavo dzese, asi kana vari varume maipinda makabvisa dzekumusoro makusa nedzekusazi chete. Okay. Saka mapinda mustimu yaya ndo first stage kai. Munhu wese hakuna aizoitirwa dare kana anything chimwe chaunozoenda kana kuenda kumvura usati waenda the first process steaming. Ubva wasikopinda paipai. So steaming iri kuprepare kuenda kumvura kwacho. Yeah, ndo ndo baptism. Ndo first stage. So isakabva tangopinda, muchipinda munomafukidzwa nechijira. Okay. Mafukidzwa nejira. Mafukidzwa nejira kudaro ini ndakapinda inini nemukoma wangu nemunin'ina. Okay. Ndobva pafukidzwa. Sike aizoya nejira rake ranga ainaro. Ane jira raipfeka ranzi vamuchemberi remudzimu mukuru wedzinza rake achiyera soko. Saka anenge akamonera jira iroro nekatsvimbo kaanenge ainako kasanyanyokura so anoswisa pamusana pako andiri makapfugama ka muri kustimwa then anoswisa kumusana kwako. Sandopa anenge achikwanisa kuudzwa pamweya kuti zvakagara munhu ari muzvii. Saka ndobva waya pane mukoma wangu munin'ina wangu ndobva waya pandiri ndobva atanga akanuka. Tabuda mustima ime ndobva atishedza zvanzo yakunuka ndobva ashedza amai ndobva tasikonomira kusizvanza uyu mwana uyu amborani nekuti ndiri kuona kuti ane mashave akasiyana asire dzinza rake vanoti majukwa
majukwa ehe mwana uyu ane mashava asiri dzinza rake ndobva mai ati mwana akangofanana nechi baba vevana vese ava ndofuti baba vake saka akabva ramba akanongedzera achitaura nelanguage yaitaura naye aichishandisa malanguage akasiyana siyana shona kana xhosa ndevele kana imwe yatichanyatsoona pandiri kutaura panonzi language from the ocean okay saka ocean kune language iko ya ndokutaura kwacho kuti kune language inototaurwa pasi pasi pemvura ehe okay so adaro ndokubva ati ndanzwa zita rekuti mutambo saka ndobva mai anonzi mutambo ndiani amai ndobva wati saka amai baba vaamai vangu vari mutanzania nakura malawi but amai vaamai gogo vangu muxhosa asi baba vaamai vaamai vainzi vamutambo ameno zvajeka ndokubva saka ndikuona zita rekuti mutambo rabuda apa zvikanzi izita rani rababa vaamai ndamai vari kutaura zvikanzi vamutambo uyu mwana uyu atotange muxhosa asi ndikuona kuti dzinza rake ndeve kwanzousa manyanga mazezuru kuti vashona ndokubva vazondishedza ini naamai kanzi no mwana uyu chiri kuitika pari akatapwa achiri mudumbu nemashave ekwenyu imi kwaamai handi mazvona mashave echi enjuzu but he wasn't really sure kuti zvakambonyatsomira sei right saka ndobva ati alright kuti nyatsojekerwa dare rake rijeke arifanira kutenga mvura mineral water ouya nayo but for now papa tuna idea kuti ane mashave asire dzinza rani asire dzinza rake handimaona ndiye kusaidhirana namai ndire kwana mai kwaamai vaamai bhozi amai vaamai muxhosa kana vari muzimbabwe muno mukubhulawayo kanonzi mafengu ehe maxhosa ari kugara chi muzimbabwe right ndobva tadzokera kupi kumba saka tadzokera kumba ndobva ndataura nemabereki semunhu anga achiri kuchikoro ndandiri form 1 ipapo ndobva ndatengerwa mineral water ndobva ndazodzokera saka ndadzokera as usual unongomirawo queue kana wamirawo queue kana adzokawo kubasa around 4-5 mutanga kuita sei sai aingondimisa paisevha chikuti chikumira kuti ndobva zoti ndazokusevha kwokupesera bosi dare rako richi rihombe saka ina ndachirimbonzwisa panguva yokuti zvimbori zviri kuitika ndobva zve saka paakanondisevha nguva mumwe musika uyu taenda ndobva abata mvura ndopandakanzwisa kuti yaitaura the language from the ocean chii akatanga kuti language yekutanga indimi but hapana wedha ndaikwanisa kunzwisa akachitara saka aiti kana achitaura iye anobata nzeve so akabata mineral water enda ndauya naye nditi iri kunamatiro he was saying he's actually praying for it arinamatira mvura obva akutarisa oramba akakutarisa masito zvekuti aikona kuti nguva akatasi akakutarisa but iye achitanga ari mutrance kuratidza kuti pane zvakaita se zvakamugara so ukontinya kuwe saka ndopaanenge achiudzwa zviri pauri achatsotsanangurira ndobva zoti dare rako iwe raita sei rajeka wakagarwa nenjuzu but njuzu idzi dzakasiyana siyana pane dzandiri kuona njuzu dzabva kueurope njuzu dzechirungu dzaya mueurope nepacific ocean ndobva dzasvikogara muvaxhosa bvadzabata nedzimwe njuzu dzechixhosa ndobva dzatedza dzinza ramutambo wayo yanga achitaurwa ndobva dzaya kuna gogo wamai vaamai ndobva dzaya kuna amai ndichiri mudumbu saka zvinoitika zvoti mumhuri medu ndakanyanyofana naamai ndakanyanyofana futi naambuya amai vaamai and baba vangu munhu anga ari mutema but amai vatsvuku sezvandikaita so painzi mashava akabva abata nevarungu anditi obva asi kubatana nemamwe nedzimwe njuzu dzechixhosa mamwe acho njuzu ndedzechirume dzimwe ndedzechikadzi ndobva dzasi kutedza dzinza iri bva dzasi kugara pandiri ndichiri mudumbu ndobva ndatapwa saka itoti it's also another reason why ndakazobuda ndakatsvuka so handikunyepera iyi sekunzwa kwandinoita varume pane kaexcitement kanouya so handikunzi ndakagarwa nenjuzu because musystem yemanjuzu ipapo waitozvifarira kutozvifarira chaizvo like do you know kuti vanhu vakawanda even vari musystem ino asi vanofara kunzwa kunzi nishaverechi that's why njuzu kunzwa kunzi mumwe akaita aritual yekuti atore njuzu iri pamukomo wake iuye paari
kuti akatengera shave renjuzu Oh, bosi pane ka uniqueness karichi Kanenge kachi- kari associated neshave iri all right, Atimoona. all right. saka ndobva ndadanzwa zvakanzi pane zvinhu zvaurifanira kuita pachida kuti tisume kuvadzimu nemashave ekudzinza rekwababa wako kuti pave nekuwirirana between zvekwababa nezvekwamai nekuti zvakasadaro vekwababa vanogona kumera shanje vakakuuraya handimona chechituu chiri kudiwa parikuda kuti utenge machira enjuzo saka rekutanga rakanzi green kala yegreen inenge yezerere remuchi remvura handimazvona takaita green iyoyo tobva taita nejira rewhite rechenuro Okay. ehe poita nechuma chered newhite saka kazhinji unotenga ndandine chuma chegreen chiri kufananidzana nejira regreen poita chuma chered newhite handiti chinofanira kufanana nejira rered newhite chumawo chewhite chikufanana nejira rewhite kozoita chuma chered chikufanana nejira rered sama unoshandisa kuti kojira rered rakupinda papi zvakanzi besides njuzu dzakagara dzechirungu nedzechixhosa une shave futi rechidzviti shave rechixhosa but ishave rehondo Yaish. saka unofanira kunge nejira rered handimona but ese aya mashave ekuvaxhosa nekuvarungu Okay. ehe so machira aya sekuti semunhu anga asinawo mari unonzi hautengese ka1 unotenga mbijana kusvika seti yacho yese yazoita sei yazokwana so chandikakwanisa kuita chekutanga kwanguri kutenga jira regreen nechuma chacho chegreen but chuma chacho chemaoko nechemuhuro zvegreen zvanditombotangira ipapo nerewhite panatenga rewhite nechuma chewhite handimazvona saka tatenga ipapo zvainopeterwa kunonzi kusuko saka kusuko kwataenda uku kane karikova kanenge kachidzika so kachifirani pakati pematombo but kwekutanga akanyudze kozoita uchidzika kanenge chakachiita se kachinyudza so ndokwaenda munhu wese whether rune mudzimu kaune chii ndokunopeterwa zvaunenge watengera zviri pauri handiti saka takupinda tikati third stage ehe so nobva ndatotengerwawo so pataenda kusuko uku murume waizviti svikiro ana mishonga yaanopa anoshandisa zvemvura anagaradziva nemvura mvura mineral water ehe pamwe nemazai nemupunga ndo zvaaishandisa Okay. asi dare rinosiyana zvichienda nezviri pauri saka pataenda kusuku ainogara pamuti wemuchakata iye anenge akagara ari nese akagara nechapa akatarisa kuruzhinji imi mese makataka kumukomba handimona Okay. saka munhu wese anenge achiita sei achiombererwa zviri pari aita mudzimu kana shave riri pari kusuko kako ehe vamwe vaibva otobudirwa kane mudzimu kane shave otobudirwa kusvika atozokumbira kuti no shave raya kana mudzimu ngarimbosunungura homwe kuti urongwa watavinga kusuko uone kuendera mberi ende mazuva ayo taigona kutoita kana 200 kana 100 kana 70 zvichiendera nemusi wacho vanhu vaigona kubuda vachienda kupi vachienda kusuko kuwanda kwevanhu sezvandataura mazuva iwayo anga ari munhu ane mukurumbira zvekuti kune bhodhi raira rinonzi bhodhi ren'anga nemasvikiro iye akaramba kutopinda achitawo inandi dare rangu rikuru kupfuura bhodhi saka handipinde mubhodhi ropo zvaitombotumira vanhu kuti ari kufanira kusaina mapepa aita ini dare rangu rikuru handitongwa ndiende pasi pebhodhi and aifamba nevanhu vakasaina saina zvekuti mamwe masati aigona kumushaya atoenda kana kudzimba dzevanhu vakuru sama age groups amainyanya kuona akawanda ikoko ndiapi kuitira kuti titambe takachenjera mazuva ano. Alright. Chaitika panguva yangu ini bhozi zvandikutaura zvakaitika more than 20 years ago. Ndichiri mudiki chaizvo. Vanhu vezera rangu vangachiti mafomu 1 fomu 2 vanga vari vashoma. Okay. Ehe, zvasiyana nemazuva ano kunoona mwana ari kuprimary kana ari fomu 1 kana achita zvemanjuzo. Okay. Zvototi pamatare ese aitaitopinda. Maybe I was the youngest. Oh. Ehe, but zvasiyana nemazuva ano. Yeah, because like vanhu vanoinitiatwa vanotorwa kumanjuzu kazhinji kacho havatorwi vakura. Yes. Vanotorwa kumanjuzu kuchivanhu vanoti anotorwa achiri mwana. Ndopozo imimi like mukufamba kwedu tichitira nguva dzatasarwa nadzo nguva dzedu dziri kuti fambei mune nguva here
yamakazoinitiatwa kupinda mumanjuzu? Alright, I think kutotaura kwandaita uku kutopinda mumanjuzu, but initiation yacho inoenda mbichana Stage by haungori kana wangopinda kawanda. ende pati pachinzi uri kuoneka here kuti uri kuteerera. Handi ndanzi nditenge jira ndikatenga mineral water ndibva ndanoona kuti ari kuteerera. Okay. Saka uri kuita uchikura pazvinhu zvani zvako. Handimaona. Okay. Seya patakaenda kusuko, taenda kusuko, ndobva tapedza kudetemberwa maenda kumvura chaiko chaiko. Pese munotanga muri kumuchakata mozoenda kumvura. Okay. Pakusukwa apa whether uri mukadzi kana murume hakuna aisukwa akapfeka hembe. Munenge muri musvo. And taizvitendera taiti haasiri ari kutiitira dare asi mudzimu wakagara paari. Nokuti svikiro raiti EF ane mashave enjuzo. So ndobva zvazodaro Euda. Ndobva samune makasangana madzimai nevarume. Panotanga vakadzi vanoenda, varume tiri uku, vopedza vopfeka hembe dzavo, vodzoka kumuchakata, varume toenda. Kuita kuti tisaonererane, asi iye haana wasingaoneri. Sarudzi. Saka kana une manjuzu seni, ndainzi ndine manjuzu, waibva wadirwa mvura inenge ine mupunga nemundombo. Posi panoti bute, poita mudombo. Mudombo ndo bute rakanyorovera rinoshandiswa pazvemumvura. Okay. Ubva wadirwa achitaura language yake from the ocean yaya. Then mvura yandanamatirwa mineral water yandakazoenda nayo futi uko. Unonoigeza kumba. Usemuteuro kuti unomwasa mvura yako kugeza ubva waisa shimbijana. Kana wageza haupukuti unoenda pazuva wooma. Ende kana waoma unokurudzirwa kuti waibva kukurudzirwa kuti unopfeka machira ako. Saka zvinoita kuti njuzu dziri pauri dzifare. Ari kuteerera plus ari kuti imbresa. Machira ako waisa pakati pehembe. Saka zvazodaro chechi nekuda kwenguva dzedu. Stage yechi 3 yanga manje yekuchita sadaka remanjuzu. Alright. Mazuva ano ndo ari kuitwa chinzi madina party. Alright. So murume uyu aiti akacross kana maweekends akana kushedzwa nevanhu vanenge akabatsira zvikabuda zvakanaka. Po system yainzi manake. Kuti akona kuti wakubuda so wapedza daro unopiwa kana bute. Utomboda kuenda kuinterview wakunosvika padhore kambani unopfuridzira bute kuti ngave manake. Ende interview yako unotofamba zvakanaka basa utoita se urwana. Handimona. Pamwe wacho ndo madays aicrossa ona chienda na South Africa na 2006 2007. Vazhinji vaicrossa sangana passport. Sekuru pana kusvika paborder na vanangoisa bute vanangofuridzira kuti ngave manake. Zvinhu zvangu zvafamba zvakaita se vachipa matestimony. Handimona. So paakaenda akandigrow wine. Bozi njuzu dzinosiyana siyana kune zvinzi dzechivanhu dzechitema kuti zvichisiyana siyana dzechirungu. Saka sadaka iri kuitika kwarakaitika. Takaita memurume yanga iri Thursday masikati. Zvinhu zvese zvatakashandisa ipapo zvakaisirwa maplates edhaga nemawater glass. Like mawine aiswa mawine glass. And then chikafu chimwe changu chiripo, rice, fish, haishaike fish. Iri kurepresenta zvemumvura. Handimazvona. Iye ndiye anotanga asuma chikafu ichocho. Then amai obva wasuma nagogo. Handiti ndozopedzisira inini. Ende mukusuma kwangu ndaitotaura mamwe wedze qosa ndichibatsirwa poza ndigoni. Ndita zvakati nezvakati. Right. So sadaka raira kunopera takandibvunza kuti auna zvauri kunzwa here. Ndakati ndikunzwa kufamba unge ndine spider so kumashure kumusana. Pandozvikuratidza kuti waita sungano kuti ecovenant nemanjuzu. Saka iwewe hauchangorori nje. Ucharora mukadzi wauchapiwa nemanjuzu ende anofanira kunge aine njuzu. Ukaita zvemusoro wako marriage inoparadzwa. Handimona. Ende zvakanzi uchaona uchatanga kurota hope. Ende tiri panopera akadhina kakapati kako pane akadonhedza wine glass. Zvakanzi aiwa musatsamwe kana kuti zviri kutoratidza kuti vari mvura vaita se vagashira. Handimona. Ndobva taenda kumba. Saka ndatombopedza nguva ndichofunga kuti murume asakandinyepera ndobva ndatanga kurota hope. Ndakurota hope asi zvizhinji hope dzandairota dzanzi nechekuita neupenyu hwangu. Uchazoita chakati, aidha uchiita macomputers uchienda kuuniversity yakati, uchienda nyika dzinobva manjuzani ako, ukaramba uchiteerera uchienda nyika dzinobva manjuzu ako, zvichafamba so. Ndichingorota hope dzaenda nechi kusvika ndazomubvunza manje takusvika panhongonyenyaya yedu. Musi ndazoenda paipai. Sekuri mutaura zvakawanda boza pananda kutitwa semwana. Nichinzi kana ivo vazokura, ivo ndo uchazokuntinya nebasa iri.
Okay. kuti kana achembera kuti haachakwanisi ndiwo Iwe ndiwo uchaita take off. Okay. take over and anga kundiita seshamwari semwana zvondepinda matare vanhu vahombe ndiri mwana mudiki asi kuriko chinombonzi njuzu chii ndo pakazotanyatsotsanaga zvanzi unoziva kuti njuzu takazitasa njuzu ingirozi asi padzinopinda mumvura dzinowandisa mapapiro adzo dzobva dzatora hafu fish hafu munhu. Alright. Iye anototenda kuti njuzu idzi ingirozi. Ando zvakandiudza mbuni hatingasikoro-nyepere vanhu pamberi pekamera tikuita zvamwari Amen. Zvanodaro ndokubva asita rakati njuzu dzinosiyana-siyana kune dzechirume kune dzechikadzi ende njuzu dzacho imwe inogona kuita futi chero hafu nyoka hafu munhu. Njuzu ishave rinobva mumvura richiuya kuvanhu but padzinobuda mumvura dzinochinja dzoita vanhu dzotingona kutoya mushopi yototenga wotokwasana nenjuzu dzodzokera futi handimwana. Saka ndopakazotara akati iwewe njuzu dzaunadzo dzakasiyana-siyana dzimwe ndedzekurapa ndatsiwa uchatanga kurota hope uchirota matare evanhu ndakapedza ndakutozvitanda kurotera vamwe ndonzi tengai jira kana kutai zvakati zvamarotiswa nemwana kuti njuzu iri pari ndase inorapa. Dzimwe ndedzeintelligence samutori nevanhu vamama kutobatsira ndizvozvo. Serious? Ndatoona vanhu vandava kutobatsira ende ndaingomiswa chiti anga apedze chikoro anofanira kutoenda kumvura bcause ndainzi ndiri kuteerera mashoko enjuzu saka dzinondida zvakanyanyisa zvokuti ndofanira kutoenda kumvura asi aingokumbira kuti akapedzawo form 4 ozoenda kupi kumvura zvoti ngomusitori kusuka mvura yakatombotanga kusimuka kunge chamupupuriso akatomhanya akatanga kutotaura nechixhosa achikumbirira nechirungu kuti no ndikumbira kuti mwana mumbomusiya but kuti haufaniri kusvika pedyo nemvura bcause wangosvika chete anytime njuzu dzikuita sei dziri kukutora. Saka ndopakazonditsanangura zvanzi ndaitamba cricket ndiri kuprimary svika ndatoitwa captain zvanzi injuzu idzodzo dzaikupa uchenjeriwo chikoro ndaigona zvototi patakazonyora form 4 was one of the highest injuzu futi dziri kukupa njere idzodzo zvakanzi ndaita zvai zvekuti tingati ndine shungu dzekuda kunyora mabhuku kubva ndichikura zvakanzi injuzu futi dzekupa uchenjeriwo handimona zvakanzi right aikona kudza maevents akaitika unoona pakaitika chakachakati ndinoti njuzu dzakaita zvita sei zviitike zvoti upenyu hwangu hwakava centered around manjuzu anything chiri kuitika pauri manjuzu zvokuti yaitotaura zvanzi ndiuno kutiyo saka chechi yandaipinda semunhu anga aigonawo chikoro ndine bhezari ndaibhadharwa chikoro chinzi kuti zviitike izvozvo manjuzu zvoti pfungwa dzangu ndaiziva kuti zvese zviri centered around manjuzu ndinoti at a point akandiudza kuti for now you are too poor and your family is too poor to host a huge party for manjuzu. That's why kasadaka kandikaita kuti kapati because chinhu sadaka kana party kana dinner chingoti chinhu because zviri kufambirana nenguva mazuva anonzi madina party machanditi but chinhu kubva makare zvaingoitwa chingomodernizwa kuti unofanira kuti zvine mari but for now usati wazarurirwa but ichauya havati kuti iwe unogona kutenga fish tank woisa fish kuti ufadze manjuzani because woveri kuti zvienda zvemvura but usazoshamisika umwe musi unogona kutomuka pamberi pefish tank paine mari usazovhunduka injuzu dzenza kupa mari because you are too poor so vangada kuti ugare uine something unofanira kurarama life yechirungu haufaniri kusafa uchimwa zvoti pangwa ndetotengerwa mawaini nditori mudiki kutotengerwa mawaini kuti kana wakuenda kana kuchikoro unogomwa kana one water glass wine glass wobva wangoenda ako sipo dzageze nesipo dzese dzigeza nesipo dzinonhuwirira handimazviona like kufadza mashayani ako kuna vamwe vaitobva kuna Canada vatodzoka paholiday kuna China vachinzi vane mabig business vaiuya voswoita madinner party zvoti vamwe vacho vaitogara nzvimbo dzinotodhura handimazviona ari maresults ekubatsirwa maybe ekutenda manjuzu to appease. Yes. So pandiroda kuuya pekupedzisira for the sake of our time ndepekuti turning point yenyu imimi yakava papi chakazokutumai kusiya zvinhu izvi makupinda Seventh Day Adventist? Yes. Turning point yangu zvakaitika nezvokuti kubva ndichikura ndasanamboziva kuti kune church called Seventh Day, to be honest. Asi zvaitika ndine musikana wandaidza naye aifarira zvekunamata tiri pachikoro pandakadzidza ndiri kuhigh school so aigara achingondiinvita pandairamba
zvoenda kuchechi bcause pfungwa dzangu kuchechi tatauya taipinda tatangoendawo zvimwe zvaizvo because most of even masundays munomuita zvamuita se zvamuri kuita ndobva one day handizoti chii asi tichiri imomo ndandiri munhu yanga nechidikwa because zvandaitoita like for example ya tsamba yangu yebhezari ndaita karicho account kemumba ndotora plate yewhite especially dhaga ndobva ndaisa tsamba yebhezari ndoisa mudombo ndobva ndaisa mupunga ndobva ndatora machira angu ndotanga kukumbira ndichitenda manjuzu kuti muri kundizarurira asi ndapedza ndabva ndatorwa yeprayer muzita rajesu because ndokunzwisa kwanga ndinako izvo waingoita just to appease. I think ndaiona kunge zvinhu zvangofanana kuti hapana musiyano between the two. Yes. Asi inini mwoyo wangu haunambobvira wamboita tikati chiko peace ndandikuti ndikapfunga kuti but there must be something. So first encounter yangu anga ari mwe muchinda aipindwa imwe church series day but he was a Christian vachingotaura nyaya dzavaitaura vachidiscuss and then they discussed about manjuzu zvoti hanangu yakarota asi ndozvo zvandikuita se zvandiri kuita kusvika ndazoinvitwa nemusikana ndaidzana ndandi kuscripture union so tasvika kuscripture union takabva tasvika kuine muchinda aiparidza tobva kuparidza so shoko raakaparidza it was so different hasanambonzwa munhu ari kuexplaina bible this way kuti handisanambonzwa zvinhu zvaita se zvakadai so ndobva ndamuteera after service that I would like to know more ndobva ndoraita apa angu ndiri busy but next week yanga iri Wednesday chikoro chandaidzidza chakabva chaita isoka sport chaita Wednesday ndobva tangunzi nasports director munhu yese ndiye munosapota chi football team yechikoro saka tadaro ndakabva ndamuona mufese ari pakati pekutsanangura bible ndobva ndandokumbura utange kwekutanga chaiko because handine mibvunzo yakawanda because ndakutanga ndine confusion ndokubva andiparidzira zvokuti ndega ndakanyatosara ndisina mubvunzo pamusoro pechi kusvika ndazomuona takuita mapersonal studies ndikamunza kuti shamwari ndo system yandiri chi mazviri handimuona ende ndakatoenda kune sekundarase kundafunga kusiya izvi ndiite zvekunamata izvi abva akatondudza akati no dzese inzira dzekunamata dzinosvika kuna Mwari asi kana wachuza ichechi wakusiyai asi akanditi asi washinga iri kusiya saka wakaenda notaura na spiritual father wako yes kumuudza kuti iyi ndo road kuti aenda kuona yandada kufamba pane pfungwa yandabata yataurwa nasekura yekuti kana wakuda kutora road izvi siyana nazvo zvamuchosi ndizvozvo I think ipfungwa yakakosha kuvateereri vedu ndizvozvo yes pedzisai ndobva ati asi washinga here ndikuona kuti kumberi uku ungachazopiwa mascholarship ekunodza nyika dzakabva njuzu dzako kunana Europe kunana Cape Town South Africa washinga here kusiya vakadzi ungachatanga dzinza nemacolord nemaindia vakadzi vari very beautiful uchapiwa nemanjuzu mari dzanga uchaita ungachaita very influential uchaita se washinga here kusiya zvese and then I started crying that handisi kufila peace nenzira iyi ndokusiya kwandikaita se kwandikaita zvinhu zvacho zvimwe zvacho handina kumirira muchinda wekuti auyo ndakafanira kuzvipisa ndega ndatenda kuti neshoko randanzwa saka ndezvipi zvaukapisa wega iyo machira anga ndachitaura okay and pane part imwe inondinakidza ndisandasiya do you know kuti ndakapedza ndane tsvimbo yechipostori nejira futi 1 meter rewhite rechipostori because vanzanzi do you know kuti you are also a prophet zvoti wakada kutanga sowe nawo sowe rakurunda se rinozara sabva ndatotenga ende chakandinetsa pandanamatirwa zvinhu izvozvo svikiro rakatobuda uri netsvimbo yechipostori nejira rewhite kusekuru kundeipi zvanzi I'm also a prophet because mweya uri pandiri sekuru vamwe chete vai the same person yes akati I'm also a prophet ende pavakandinamatira papo ndakapfugamiswa ndakatarisa kumabvazuva ndakatarisa mabvazuva ndobva vabata musoro wamwe chinamatira vakasimudza ruoko ndobva tovapiwa vhesi because pamba chaitombokotochi bible ndobva azonditi une ngirozi yaya ndikuti shaya rechidzviti it's also an archangel anzi une ngirozi yeundo inonzi Michael saka ndiwe unoshandisa futi pakuprofita ingirozi hombe zvoti ndikuona uchazotanga kana sowe hombe wakada kuita chi izvozvo ende yakati ndotoprofita because kwaitoya vanhu vakasiyana-siyana mapasta chechi yakasiyana-siyana nevamwe ma-SJ asina tonzwisawo including maprofita mazhinji voita chivanhu kana vaita chivanhu vozoenda kunotanga sowe after 2-3 months aitozofona achiti kakuru kauta sowe rani rangu because vari kuya to the great prophet one wavo nokuti munhu abuda kambaya netsvimbo nejira zvewhite. Thank you so much. Thank you so much. Wataura issue inobata. So zvichireva kuti iko zvino pawave hausisina chine chekuita nemanjusu
ya ndakabva ndangopisa asi pandakapisa nemuchinda uyu tapisa zvinhu izvo takunama ndakamboita 3 months ndichinetswa nemusana because unonzi machira ayo ukapisa kana kumarasa unogona kupengeswa kufa uri rombe kana kumonywa nemutsipa kumonywa mutsipa nenjuzu because inonzi njuzu inouraya futi kana yatsamwa anogona kuita se kuuraya pane ka sort of intimidation kafiye kaike katseva vanhu vazhinji vari mazviri vanotya kubuda because vakanzwa kunzi unofa uri rombe kana unogona kupengeswa kana kuti unogona kuita sei kumonywa warara mutsipa unomuka wafa chinzi auraiwa nenjuzu because waramba kuiteerera. Toda kutenda vadikani vateereri vedu namukoma Nigel vari kutaura experience yavo munyaya dzemanjuzu nekubatsira vanhu vachiri mukati mazvo. Kana manzwa vachitaura ende chandafarira ndechekuti havana kuda kutsaudzira. Vari kutaura kuti even vari kuenda kuchechi nehweseri vari kuenda ikoko. Kune vanhu vari kuenda kuchechi taudza kuti kune mapasta zvakare vari kuenda unopuhwa masimba ikoko tofunga kuti isimba raMwari. Toda kukutendai nechiedza chamativhenikira kubatsira nyika. Time yedu zvayasvika pakadai pastor taurai nesu. Alright, hatisisina nguva. Yeah, sure, ndingotaura shoko rimwe chete. Mukatasa una zvakazarwa 16 verse 13 na 14 inoti ipapo ndakaona mweya tsvina mitatu yakaita sematafi ichibva muromo weshato nemuromo wechikara nemuromo muprofita wenhema nokuti ndiwo mweya yakaipa inoita zviratidzo inoenda mumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iri guru raMwari wamasimba ose. Amen. Now mukacherechedza panapa mweya tsvina iri kufananidzwa nematafi kwete nedzimwe mhuka dzose kana nyoka. Why iri kufananidzwa nematafi? Datya rinogona kugara mvura, datya rinogona kugara panze richirarama. Saka kureva kuti mweya tsvina iyi inotambira mvura, inonotambira futi panyika, iri very deceptive. Ende iri kunzi inoita zviratidzo zviri kukoka kunyange madzimambo enyika, kunyange vanhu vakasiyana siyana vose, asi chinangwa chaSatani chiri kuvadhonzera pakunyorwa naMwari. Saka ndinoona kuti tichianalyze mashoko ese anga achitsanangurwa apa, Satani ashanda nenzira dziri so deceptive. Donzo rake ani muri kuona kuti apa anga kufananidzirwa kunamata nezvizvi zvikanzaiwa inzira dzakafanana kwese kune nzira dzokusvika kuna Mwari. Ndo imwe deception huru iri kushanda Satani nayo. So Mwari wekudenga dai vangatibatsira vangatitungamira tisatapinda muzvinhu titange takonsulta Bible shoko raMwari rinozvitendera here zvinodikanwa naMwari here. Vamapurasi ndoda kutenda nyaya yataurwa pano yakasimba. John chapter 19 verse 30 Jesu anoti ari pamuchinjikwa akati agamuchira vinegar akati it is finished. Mashoko aJesu ane simba rekupedza. Panogona kunge paine vanhu vakainitiatwa pastor nepanyaya dzemanjuzu kutotya kuti vobuda sei vari kuthreatenwa rufu but muna Jesu mune it is finished. Jesu anopedza ati zvapera. Saka ndiri kuti kuvateereri zvingange zvakakomba kusvika pamalevel api muna Jesu mune simba rekuzvipedza. Thank you. Toda kutenda hama vateereri, chimwe chinhu chekupedzisira chatapiwa na our brother Nigel. Kana munhu une zvinhu zvaunazvo zvawakapiwa haugoni kunamata Mwari mukutendeka iwo une zvinhu zvaunazvo. Zviendesei kumapasta enyu, pastor ndine zvinhu zvandandinazvo. Kana Mwari achikubatsirai zvese zvinofanira kupiswa, unova nerunyararo mukati meupenyu hwako. Tiri muhondo yaMwari naSatani. But one thing for sure, mukoma Nigel vataura maexperiences atinosangana nawo, Satani ane nharo. Manzwa vachitaura kuti vapisa zvinhu izvi vakunamata Mwari vakaita 3 months vachirwara. Ende Satani anoda kushandisa fiye kuti udzokere kumashure. But tina Mwari aripo kutisunungura. Dai Mwari wekudenga atikomborera. Mr. Nigel, thank you so much. Tinotenda kuti testimony yenyu ichabatsira vanhu vakawanda. Tinotenda Elder Chikonde kana kuti mukoma Nigel tinamatirei. Tinamatirei. Ngatinamati as I don't know kuti ndikangotaurawo chimwe chinhu wani. It's fine. Kuti chekutanga
ukatenda muna Mwari, Mwari ane simba. Amen. Because ndoda kutenda kuti mhuri yangu yakazotendeukawo later on. Amen. But before that vakatombotya kuti mufana achapenga. But kutoona inini pasina chandibata kuti ndakatenda muzita raJesu. Ndikaperera. Zvakatozova inspire wo kusiya. Amen. Simba rinokunda manjuva. Amen. And zvinhu zvandakapromiswa Yehuda. Amen. Like 7 years later ndakatozowana scholarship rekuenda kunzvimbo yanzi yakabva manjuzu angu. Asi ndakupiwa naMwari. Zvandikaramba manjuzu Mwari akazvita akazondipa. Amen. Then finally ndine bhuku randakanyora. Okay. Chazoti rite sofari PDF, chazobuda even hard copy. Okay. Bosa but kwanisi kutsanangura zvese nokuda kwenguva. Okay. But ndichati kune inotaura kuti njuzu chira kunyatsara in depth. Ndichibva ipapo robatanidza nemavhesi emuBhaibheri kuti manyatsonzwisa kuti aiwa chinongonzi njuzu ingirozi dzaSatani mwetsvi namadhimoni. Asi Mwari ngaakudzwe naJesu Kristu. Amen. Kuti Mwari ane simba kupfuura Satani. Thank you so much. Zvozvo ndakakwanisa kungotaura. Tinotenda kana mabhuku avepo munotibatsira ndokubasa kwedu tomashambadza vanhu vosunungurwa. Thank you so much. You may pray for us. Okay, let's pray. To our God who is in heaven, toda kutendai Mwari nokuda this time ngatinayo. Nokuti Mwari chatinoziva hakuna vaviri kana vatatu vanoungana muzita renyu mukavanyadzisa. Kudzwai kuti kuburikidza netestimony kune vazhinji Mwari vanogona kunge vari muzvinhu izvi. Vamwe vaimbi, vamwe vane kuita kwakasiyana-siyana, mabhizinesi akasiyana-siyana. Asi Mwari wangu toda kutenda kuti pamwe pacho munotendera kuti zvimwe zvinhu zviitike. Zvozoya sematestimony kuti kune vachiri mazviri vanzwiso kuti mune simba muzita raJesu. Amen. Tendwai Mwari wangu dai zvasvika kwavari vagosunungurwa. Murege kuvapa mweya wokutya nokuti ndewaSatani. Asi mweya wenyu mimi wokutenda kuti hakuna simba rinopfuura renyu. Ugovapa Mwari ushingo hwokusiya usungwa hwese hwaSatani hungava nenzira dzakasiyana-siyana. Kunyange vari vazviri havangavang'anga masvikiro. Pamwe kuita nekusaziva vajekeserei Mwari. Amen. Vasaita nharo vachiti ndo zvataita kubva makare. Asi vanzwisisa kuti makauya kuzopa chiedza tisunungurwe kubva muutapwa hwaSatani. Kudzwai Mwari nokuda kwechirongwa ichi nevarume varapa varopafadzei mugoropafadza ani nani Mwari wangu anda kutenda muzita renyu kuti Ishe wangu zvinoitika kuburikidza nesimba renyu. Ndingangoti Mwari wangu zvose zvatingada kana zvatinoshuwa tidzidzisei kuramba tichitenda tirambe takamira pazvokwadi. Kune vachirimo Mwari wangu mazviri asi vachiuya kuchechi vasunungurei vamire negumbo rimwe chete pamuri mimi nokuti hakuna anotenda mamuri akanyadziswa. Kudzwai nokuti Mwari zvose zvaitwa nokutendwa muzita raJesu anogara nokusingapera akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Toda kutenda tosangana pachirongwa chinotevera. God bless. Amen.